Tekuchikanzai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose kuNhai Pastor. Vatanga kutibata nhasi pachirongwa pano tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatogonenge tiinayo. Ingapindurwawo zvakare neumbowo hunowanikwa mukati meBhaibheri. Saka munhu nemiwo muri kukurudzirwa kuti musununguke kutumira mibvunzo yenyu panhamba dzinogona kunge dziri kubuda pasi apa iko zvino izvi. Then kana taona mibvunzo yenyu toedza kubatsirana kupindura mibvunzo iyoyo. Kune vamwe vakatumira mibvunzo, musazonete kumirira. Inogona kuuya yakawanda nguva imwe chete, saka inozopostwa one at a time or one per day. So as long as matumira mibvunzo wenyu, sometimes nobva tatokuudza kuti tauona tichauadresa. Munoramba asi mukazofunga kuti nguva yarebesa usina kumbopindurwa mubvunzo wenyu, pada unenge wakangojambiwawo nemistake, sunungukai kutitumira zvakare message kuti mubvunzo wangu uyo handisati ndaona pawakapindurwa. Regai tibva tapinda mukati memubvunzo wanhasi. Mabvunzo nehama yedu iri kuti iyo panapa kuNhai Pastor, vana Chiremba navana mukoti vanotenderwa here kushanda nemusi weSabata? Ndo mubvunzo wabvunzwa panapa. Ndoda kudai kuti abvunza mubvunzo uyu pada akamunzwa zvidzidzo zvitakaita mumashure zvitaidzidza pamusoro peSabata, nekuti kune vanhu vazhinji vari kuti iwo Sabata harisiko, asi takadzidza mumashure tikaona kuti hachisi chokwadi. Sabata raMwari richingoriko sekungovako kwaraingovako kare, chivi chisati chatombovapo, richaramba ringoripo, rinongoramba riripo kusvika nekusingaperi. Saka pada munhu abvunza mubvunzo yakuti apo ndapanzwisisa ipo papo kuti richipo, asiko vana Chiremba ke nemanesi, saka vanozoita sei? Munhu ari kurwadziwa kauye musi weSabata, vanobva vari chaira hatichamuporesi, hatichamubatsiri nekuti iSabata, kana zvinofamba sei? Ndo mubvunzo wabvunzwa panapa. Regai tinoona John chapter 9 verse 14, 15 na16. Inoti iyo, zvino raiva Sabata, zuva iro Jesu raakakanya dope naro akasvinudza meso ake. Zvino vaFarisi vakamubvunzazve kuti wakaoneswa sei? Akati kwavari, wakaisa dope pameso angu ndikandoshamba ndikaona. Zvino vamwe vavaFarisi vakati, munhu uyu haazova Mwari nokuti haachengeti Sabata. Asi vamwe vakati, ko munhu mutadzi ungaita seiko zviratidzo zvakadai? Ipapo kupesana kwakamuka pakati pavo. Saka example number 1, Jesu Kristu akaona murume akanga azvarwa riri bofu, achibva akanya dope, hanzi akasvipira mate muvhu, akakanya dope akamuzora maziso ake, akati chienda unogeza kurwizi, akaresa izvo akatanga kutoona. Jesu Kristu tozviziva kuti aigona kungoti chiona, munhu otoona, but pane zvaaida kutodzidzisawo panapa zvinogona kutibatsira zvakare kupindura mubvunzo wabvunzwa, kuti Jesu akatokanya doope, akatozora maziso emunhu, munhu akanzi chienda unoshamba, akatanga akapora. Saka utori musi weSabata. Munotoona kuti vakoti musi weSabata vanotarisirwa pakutosunga mabhandeji, kutogeza chironda, kuzora mimwe mishonga, unzi chisimuka ufambe. Saka Jesu panapa ari kunyatsodemonstrata kuti zvine chekuita nekudhila nema-emergencies of life and relieving physical pain on a Sabbath, izvozvo zvinofanira kutoitwa. Hatisi munhu achiyaura apa paitika accident toti hana kuti iSabata, nhasi ndakazorora, munhu bhonzo rachikoka, roda kusungwa, roda kugezwa, roda kusukwa, roda kuiswa mushonga, noti hane kuti iSabata. Jesu chaiye akatoona munhu akazvarwa riri bofu, akatogadzira dhaka, akamuzora, akati chienda unogeza. Hapasipo pega. John iyoyo zvakare chapter 5, mukaverenga vhesi ya5 na6, muzoverenga vhesi ya9 na10. John chapter 5 verse 5 na6, 9 na10. Verse 5 inoti, zvino kwaivapo mumwe munhu wakanga abatwa nokurwara kwake makore 38 years. Jesu akati aona munhu uyo avete pasi, zvaaiziva kuti wakanga akadaro nguva huru, akati kwaari, unoda kuporeswa here? Verse 9, pakarepo munhu uyo akaporeswa, akatora nhoo dzake akafamba. Musi uyo waiva weSabata. Zvino vaJudha vakati kuno wakaporeswa, iSabata, hautenderwi kutakura nhoo dzako. Saka Jesu aitoziva kuti zvichaitisa hondo namaJudha navaFarisi, but akazviita to demonstrate pfungwa iyoyo yekuti if it is on a Sabbath day, we can't allow someone to continue suffering physically because it's a Sabbath day. The Sabbath day was not meant to let people suffer physically. Ndosaka Jesu akazoti pana Mark chapter 2:28, Sabata rakatogadzirirwa munhu. Ukaona chinhu chaunogadzirirwa, it's good for you. Juzi rakarukirwa munhu, which means juzi rakakunakira kana iri nguva yechando. Chikafu chinobikirwa munhu, which means chikafu chakakunakira kana waane nzara. Saka Mwari haigona kutigadzirira chinhu chinounza futi pain on us, kana chinokonzera kuti tirwadziwe. So the Sabbath ukaona wakurichengeta nenzira yekuti vanhu vari kurwadziwa, something is wrong with your method of observing the Sabbath. Regai ndipedze ndiri pana Luke chapter 14 verse ya 1 to 6. Zvino wakati apinda mumba momumwe wavakuru,
vaFarisei nomusi weSabata kuzodya zvokudya vakamucherekedza. Zvino kwanga kuno mumwe munhu pamberi pake waiva norukandwe. Ipapo Jesu akapindura akataura kuvadudziri vomurayiro nokuvaFarisei achiti, kwakatenderwa kuporesa nomusi weSabata here kana kwete? Ndomubvunzo wabvunzwa chaiwo nemunhu uyu. Vakaramba vakanyarara. Zvino akamutora akamuporesa ndokumuendesa. Akati kwavari, ndianiko pakati penyu ungati kana mwanakomana wake kana mombe yake yawira mugomba ungarega kuibuditsa pakarepo nomusi weSabata? Vakasagona kumupindura pamusoro paizvozvi. Saka Jesu ari very clear and direct. All life emergencies on a Sabbath is not breaking the Sabbath, but you don't plan to break the Sabbath. My emergencies, we are relieving pain. Zvese izvozvo zvinoitwa on a Sabbath. Mbuya vasvika pamba penyu, mwanangu ndatambura nenzara, ndabva kure, ndaakuziya, mungandibatsirewo here? Hapana chiripo pamba. Vakurungirei ushushu mbuya ivo vararame, kana kuti mbuya vaziye nenzara nekuti musi weSabata. Ukangoona radaro Sabbath, harisiri raJesu Kristu, rare vanhu. RaJesu Kristu, it's meant to be a day of delight where we deal with all life emergencies, especially those that have to do with relieving pain and preserving life. Mwari hatiti tachikora Sabata semienzaniso yataona yakaitwa naiye Jesu Kristu pachezvake. Todaira zvajeka, Mwari aramba achitikomborana kutibatsira. Amen.